ndokuthi ndo mkoma wangu ana mkoma vangu ve Pahasha TV vakandibatsira vakundisapota. Ndokuthi ndo mkoma Sylvester Tapmani makaita basa nekuti pick up nekundisapota kuti ndikwanise kuenda kustudio chitenda nevakoma vePahasha TV vakandisapotawo vakandinzwisisawo pandakataura kuti ndinoda kuita sekuda kuimba saka ndongotenda kuti makaita zvenimukoma Sylvester makandibhadhara studio saka ndingofara ndakanzwa kuti nevakoma vePahasha kuti makandibhadhara zvese nevidhiyo ndo vakazoita ndisvike nhasi uno kuti ndapedza kurekodha chisongo yangu saka ndangotenda kune munhu akandibatsirawo achishungudza angu ndidzokutoburitsawo album asi ndoda ngotenda mukoma wangu ndikutendei nekutendai kuti makaita basa nandibatsira zvitendawo namono akandirekodha kuti makaita basa nekundinzwisisawo kwenyu nekundidzidzisawo kwenyu saka ndakamboda kunetera ndakamboregera ndaitomborega kuenda but ndakazosimbiswa navakoma vePahasha TV vakati aiwa Noku handi unorekodha kustudio ende ndakauya zvechokwadi kuti ndo vakatotanga kuya kuzondisumudza kumba cheko ndakarara ndisingatodi kuenda but nekuda kwekuti vaindisimbisa ndakangozongoenda nhasi ndo pandazokwanisawo kupedza saka inini ndongodo kuti kune vanonditeererawo vari kunditeedza kuti ndiri kuita zvipi nezvipi ndiri kufara zvangu ndoda kutenda zvikuru kuna mukoma wangu Sylvester kuti makaita basa makandipawo backup nhasi ndaenda ndikanopedzisa song saka handizive nokuti ndokune vanonditeererawo kuti rambaiwo pandanoda kundibatsira ndibatsire kosi ndakawandirwa nemasongs but handina mari kuti ndikwanise kunobhadhara kustudio but shungu dzangu ndedzokutoburitsawo album asi ndoda ngotenda mukoma wangu ndikutendei nekutendai kuti makaita basa nandibatsira zvitendawo namono makandirekodha kuti makaita basa nekundinzwisisawo kwenyu